Welcome to T-Faithfuls TV. Keti Masomera chinyomba maititi Bruno Furnitures nemurume wavo ari kudedzera kuti iwe Bruno Furnitures newo nedzungu ndiwaisapota maposa idana namaititi. This time futi wakusapota maititi nezichembere ravo zibaba iri zisekuru. Tererai munzwe inga zvakaoma. Ari kudedzera Keti Masomera kuti handisi kudzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso. Kamuchacha une obsession nekuda kuroorwa asikana. Ndaona picture yako yasendwa naBruno Furnitures iwo mazioko anenge mapango matema ane zvisasa zvanzwa nekutsva nedhodiglo. Iye murume wako naiwe Bruno Furnitures zvauri loyo kuna mama wako adiko kufirita picture ramai vako maoko aya matema ane ari kuita kunge akadirwa asidi. Koyo baba wako shisha asi Bruno unoda zvinhu. Waimira futi kuseri kwayo kwatinashe maposa. Mambozvifambisa seiko wewe Bruno? Next time free time unoturutsisa please. Zvino mune chipo chekuti kune vamwe Armstrong imura imwe. Unotori neobsession yekuda kuroorwa. Hai, zvekutodaro. Uzopfeka gauni rewhite unenge uchizviona uri pamuchati. Fuck off kamuchati. Iwe haufu wakachata. Pfeka madhende ako emagauni iwayo uchienda kunoimba matuzha ako emasongo ako waiba kuchikurubo. Kwete zvako zvemagauni emuchata anopfeka naana taira vanhu vakadzikama vane murume 1-1. Kona zvako zvekuya uchisinyaudza. Iwe Bruno Furnitures next time kana wakuda kutora mapicture ababa wako namai vako ufirite unotirutsisa. Tajaira kuona vakabikira mapicture vakafirita. I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naKeti Masomera ari kudedzera kuti iye kamuchacha ane shavi rekuda kuroorwa. Varume vese vakamuroora, varume vese vaakadanana navo, varume vari desperate. Anonyadzisa. Handizivi kazimati kudini of which munongoziva mega maititi ukada kutaura varume vakambodana navo vakawandisa zvisingaite but zviri nani because this one ari different. Saka Keti ari kudedzera kuti maititi iwewe uri zihure hozana. Madam boss is better than you because vane murume 1 havasati vambochinja. Ko iwewe apa unochida kuzviita special apa uchitochata futi nevanhu vanenge vachizobreka your heart. Saka tarisa zviri kuita madam boss kwete zvako izvi zvakadhakwa. Thank you so much.